Right, tine nyaya iri kusiririsa. Nyaya iri kurwadza kana kuti nyaya iyi haifadzi yaMary Mubaiwa anova former wife yavice president Chiwenga uyo aipomerwa mhosva yekuti akanga achida kudisconnecta tambo dzeupenyu nguva yange ichitambudzika vachiwenga vachirwara. Iye akanga achida kubvisa tambo dzeupenyu kuti vachiwenga vafewo kunge zvakaita magenerals mamwe aya 30 akapfuura ari kungofa zvisina tsarukano. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe anavatukai pachinzi said vice president Constantino Chiwenga ex-wife Mary Mubaiwa has had her left leg and right amputated as her health continued to deteriorate. It has been established Mubaiwa had her leg amputated over a week ago after several counseling sessions to comfort her to allow the procedure to go ahead as it could be saved due to gangrene. She was diagnosed with acute lymphedema and spontaneous formation of abscesses, which caused large open wounds on her arms and leg. Her right arm was amputated in September 2022. So apa zviri kunzi makumbo ake rekurudyi nerekuruboshwe adamburwa zvekare. Naizvozvo zvinhu zvinosiririsa, asi tisina kutarisa kusiririsa, pane kuchema-chema kuripo futi, nekuti pane nyaya yaShingi aiva murume wake wekutanga, kwouya nyaya VP yekunzi VP vakanga vachibvisiwa vakuda kubviswa tambo dzenhingirikeni dzeupenyu hwavo, koita Shingi anenge achinzi akapengeswa. Naizvozvo ndio zvimwe zvinenge zvichiti vanhu vachitirangaridza. Thank you for watching.